nasi, tovaimbidzwa. Tofara nasi, tovaimbidzwa. Hallelujah, hallelujah. Tadzoka zvakare muchirongwa Church and Society, chirongwa cheReformed Church in Zimbabwe. Tiri kuno kuHighfield Congregation. Tichipfuurira mberi pazuva ranhasi hama dzangu netopic yatakasiyira panzira mupart 1 tichitarisa traditional versus Christian marriages and weddings. Zita rangu ndinonzi Reima Werera. Regai vadare vandinawo vatanga tiinawo last week vazvitaure mazita avo topfuurira mberi neprogram. Regai nditange nekuri kusvika kumugisa. Manheru vateereri, kubva pavhiki yakapera ndadzoka zvinhu ndinonzi Sekuru Bambo Johnson Mapuranga. Ndinopinda pano paHighfield. Tatenda Mapuranga. Reverend pandasvika paHighfield, moderator veReformed Church in Zimbabwe, marriage officer. Marriage officer ndo patiri kuda nhasi papo. Manheru akanaka vateereri, ini ndini mbuya Chagonda, RCZ Highfield, mbuya vesungano. Zvakanaka mbuya. Inonzi Sekuru Tamirepi, murume wesungano Reformed Church in Zimbabwe. Zvakanaka Vatamirepi maita. Mbuya tivambire vana. Ngatinamatei Mwari Baba vedu vari kumusoro kudenga. Tinomudanai pane ino nguva tichimutendai kuti matipa nguva yakanaka. Zvese zvatichaisa tinoisa programu yese mukati memaoko enyu kuti zvese zvatichataura zvive zvinotibatsira isu nehama dzedu dzichateerera dzichinzwa. Uyai mubate nesu kusvika tichipedza. Tanamata nekutenda muzita nemuropa raMambo Jesu. Amen. Amen. Mazvita mbuya. Bambo, ndimi denhe redu reruzivo. Nhasi toda kutaura nenyaya dzemuchato, but pane patakasiyira last week pamaitaura mhando dzakasiyana-siyana dzekuroora. Pane ndofunga pane nyaya yekugara nhaka, meno pane dzimwe dzakasara here pane nyaya idzodzo mungoti kubva pavhiki yakapera pane dzimwe zvemhando dzekuroora dzanga dziripo kudana nhasi dzichitoripo dzakafanana nekugara nhaka. Kare paiti munhu akapfuura atorwa naMwari afa ari murume, mudzimai wanga asingangotarirwi waifanira kugarwa nhaka. Paitova netsika yacho nenhoroondo yacho kugara nhaka. Waingo hake neprivilege yokuti waigona kushara pavarume vake ivavo waanoda. Zvaiitwa jekerere pachena. Varume vacho vaigadziriswa apa kana parupasa, iye wozopuwa dishi, wofugama achinda, wondoti waanoda kuti amugare nhaka womupa dishi riya. Kana uye akatenderana nazvo wogeza maoko ake. Zvino vanhu vopururudza zvonzi wamutenda. Kana asina kuita izvozvo, paizonetsa nokuti waifanira kutogarwa nhaka, waifanira kuwana imwe second option, asi wanga achida Vatamirepi. Vatamirepi havadi kugeza mvura yakutenda nhaka iyeyo. Saka umwe musi zvaizotoitwa defer kana kutombomiswa Vatamirepi vombotaurwa navo kusvika vazotenda zvoita saizvozvo. Ndo yanga iri imwewo tsika yokuroora. Imwezve tsika yaivapo yainzi chimutsa mapfiwa. Ngatiti murume wafa wosiya mhuri, mudzimai wafa wosiya mhuri, wosiya murume wake. Saka zvainzi murume uyu unofanira kuchengetwa, nokuti kuroora, remember kuti takati kubva pavhiki yapera imhuri mbiri idzi. Saka mukwambo uyu waifanira kungochengetedzwa, asava isolated, asabudiswa mumhuri muya maakaroora. Saka paizotsvagwa mumwe mudzimai wainzi chimutsa mapfiwa, waifanira kuroorwa nemurume uyu wafirwa nomudzimai wake. Ndizvozvi
nyange ainzi chimutsa mapfihwa still waizofanira kuroora, asi roora racho ranga rava drastically reduced kuti uri wediwe kuda waipiwa rebate here kunzi wagara uri wedu. Asi chirango cheroora wairoorazve kungoita setsika, asi zvanga zvasiyana nokuroora kwakaita mudzimai wake wazofa uyu. Anobvunzwa here kuti anoda here kuinda kumudzimai wacho ari kupuwa? Mudzimai anopfuwa uyu kana wotozowiswa kumukwambo kuti chimutsa mapfihwa, zvinenge zvatogarirwa dare ikoko navana vatete navana mbuya navadzimai kuti wonazve vatete vakashayika, saka baba mukuru vobikirwa nani, vangaenda kumakura here vachindotsvaka gusha nezvimwe zvakadaro, vangandochera mvura kutsime here. Saka chinda unocherera mvura baba mukuru uchitarira vana vavatete vasara, kana kuti vana vomukoma vasara, unongova ndiwe mai. Zvakambotaurwa zviya vhiki yapera kuti kuchivanhu kwedu kwakusina nherera, unogona kunge ari munun'una womudzimai. Saka kana akaenda kuna baba mukuru kuyagara achimutsa mapfihwa, vanongova zvemai, ende unochimbidzirika kugamuchirika chose navana vavakoma, nokuti ndimai wavo. Very practically life zvinoitika chaizvo. Hazvigoni kuti nditaure nemazita nenzvimbo zvokugara ndakazviona live pachena. Less than 4 years ago ndakazviwitness. Mbuya munozviona seizvi? Izvi zvanga zvakanaka, zvanga zvisina kuipa pane kuwirirana. Saka zvanga zvisina kuipa nokuti itsika yanga ichiitwa. Asi chete zvinozoitika ndezvekuti uyu anenge achitaurwa sechimutsa mapfihwa anoda here kana kuti kwete. Zvinondanzwisisa kuti vati kunenge tenge kwagarwawo dare kunenge kuchibva munhukadzi uyu. Saka ndinotenda kuti munhukadzi uyu unenge wazvifarira. Saka zvechokwadi vanawo ava vaari kunochengeta vana vehama yake, anenge ari mai. Kana vari tete, vana vaatete vake. Kana ari mukoma, vana vemukoma wake. Saka vana ava vanenge vachidzirwa nokuti vanenge vachichengetwa naamai vakagara vari amai vavo. Ndokuona kwangu. Ndakambonzwawo imwe tsika yekuti zvinenge zvinoitwa neverudzi rwechiindia zviya zvokuti vana vachikura panoitwa arrangement yekuti uyu ucharoorwa nevekatamirepi kana kuti uchanoroora kwavatamirepi. Haasi ma-arranged marriages here, anga ari kwerewayo kana kuti kana anga ari nemuto wakaita sei? Ma-marriages akadaro pachivanhu anga ariko, asi anga ari low profile. Zvaiitika nezvokuti tichikura, ini ndakakura, munhu wese wakakura pachivanhu pedu, kazhinji kuna nasekuru, taigara nanasekuru padare. Saka vanasekuru kubva tiri zvana zvikomana zvitoko, basa raiva rokuti dzidzisa, rokutiita indoctrinate, kuti vachingotaura senyaya, asi savana vokwanhingika ndo vanhu chaivo, ndo dzimba dzokutambira idzodzo. Iko ndazokura ndobva zeri kudai ndakuona saka takachisakadzirwa. Saka iwe waizonge wangova nokuda kwespeech dzanasekuru idzodzo wainge wava blinkered kumhuri yokwatamirepi, kumhuri yokwachagonda, kumhuri yokwapandasvika, kuti ndokunofanira kufarirwa uku. Ikoko nyange ukaonekwa kuti chochoto chori nokuruzho wako havanyai kutuka kana kukangasa vanenge vakanzwawo kuti sevanhu semhuri yokwamapuranga ndo vanhu zveva. Saka zvanga zviri sort of arranged, asi on a very low resilient low profile. Ndo maonero andaizvita, asi zvaivako. Mukuru wedare, handivati panzi kuno makagara padare, mwechiuza kunzi kwapandasvika ndokune vana chaivo. Indina vanasekuru vandogara ndichiseka, mukoma, munin'ina nemunin'ina wechipiri, vese vakaroora muri 1 nenyaya yekunzi panhiki kuruka hakubviri. Saka ndivanasekuru ashandidza mai.
ndikati vanasekuru makapusa makona kunyenga kungoenda pangoiisa pakuenda kumamapenalty pasina goki mungakonawo kuti wotora zvikanzi aiwa ndo ende zvechiwavo mhuri yacho vese varipo umwani munoita problem murume but vakanongogara vakachengetedza varume vavo saka izvo amaitaura kuti vaita zvinenge zviri sato but vachitokupoinzira yekuti indauko saka kwana sekuru kwangu ikoko harwese kumumba asi zvosiki mufundisi situation yatakanzwa yakabva kutaurika iko zvino yakaitika kumapostori yekuti kwakarodzwa mwana mudiki zvikatozobuda nekuti mwana musikana waye wakazofa hake nekuda complications dzepregnancy yake iko kuno kwedu hazvikoka izvozvo ya izvozvo ndingati kana tichitarisa divi rokumachechi ya isu kwedu atoti mainline churches kereke dzakauya through mamissionaries yazviko ndingatoti ndo zvinhu zvainyanya kudiscouragewa zvikuru kuwana kwokuzviwanisa nokuya kwokutizira kana kutiziswa musengabere nezvimwe zvese zvamaarranged izvo ndo zvakadiscouragewa zvikuru pamashumiriro atinoita isu nhasi mukereke dzatinoti dzinotevera hwaro hwedzimwe kereke dzokutanga dzakatangawo kunana Europe pamainline churches. Panozorohwa vanhu neshamhu bodipindirewo ipapo vanenge vaita sei, vanenge vapesana nemitemo wekereke. Right, isu tinoti kana munhu akaroora nenzira yatisingatarisiri kana kuti yatisina kutenda sekereke, bvaimadzanangura kuti nzira dzacho ndedzipi? Kana tichiti nzira dzatisina kubvuma ndidzedzi dzatanga tichitauradzana musengabere, kutizirwa zvese izvi zvatinongoti zvaitwa nenzira isiri iyo. Kana ukazviita mukereke unorohwa neshamu. Kana tichiti kurohwa neshamu zvinoreva kuti unopiwa chirango chinoita kuti umbomira kuita zvaunofanira kuita mukereke savamwe vaKristu vese, uchirangarira kutadza kwawakaita. Tinogona kuti gore rose pamwe usingadli chirayiro, kana kuti tinogona kuti gore rose kana wanga uchiimba mukwaya hauchaimbi panguva iyoyo, hauchagoni kuinda pautariri kana kutora leadership pane chimwe chigaro zvacho zvinokereke nokuda kwokuti you are under discipline, nokuda kwamaroorero awakaita asingabvumiwi nekereke. Saka muchiona kuti kereke nyaya yewanano iyi tinoitora zvakasimba kuti haifaniri kukanganiswa pamaitirwo ayo. Kana munhu atokanganisa tinotomuratidza, tomupa chirango. Ini gwara rayo rinofanira kuteedzera. Regai tipinde panyaya yedu yatinoda kufamba nayo pazuva ranhasi, mufundisi, ichitanga nemi panyaya yemuchato. In fact zvandichaita pano ndichaverenga pane vakatinyorera vachiisawo pfungwa dzavo vaziva kuti tirikuda kuita programu iyoyo. Zvanzi kana mukwasha akaroora akabvisa rusambo kana anobva anzi maroora achitora mudzimai wenyu zvenyu, yepano akuda kuchata white wedding, hanzi panodiwa kamari kekukumbira muchato. That's number one. Secondly, anotonzi bvisa danga kana kuti tanga wapedza rusambo, kana mari yababa. Hanzi zvinoitwa nevanhu vakawanda. Mubvunzo unoti zvinoitirwei, kusanzwisisa muchato here uye sei zvichiomeswa kudaro? Ndizoti ndimuchada here kana ndichibambo? Manero anotavunzwa mubvunzo wakanaka. Izvozvo tinosongana nazvo zvokuti kana vanhu varoora zvakanaka nakavo vakati vanoda vakakumbira muchato zvonzi vakabviswe kamari, nzwisiso iripo ndeyekungoti kanongova katoken. It should just be a token. Zvokuti kana $5 chaiyo US dollar, it's more than enough. But vanhu takuita misuse zvimwe zvinhu zvinozorwadzisa mukwambuya wozongosvika ke pakuchata pa asi wava nebundu mumwoyo.
asi izvo inongova token zvatova kuzvingoroora izvo zvamataura zvokuti kunozonzi bvisa ndikaitangire pakuti kunonzi mudzimai wako waroora saka china nomudzimai wako mazuva ano ndo ozonyanya kuitwa kukurudzira kutaso kumhanya kuti china nomudzimai wako zvatinotyira nyange isusu vana vakaragwa vana tezvara vana vedu vasikana vava havachina kuvimbika marye achuma chomunhu 2 days later zvava zvimwe uya kuti mudzimai wangu saka kuavoida izvozvo vanhu vanobva vada kuti kunzi pakati akuzi kunziridza chienda rwese asizve zvakanaka nokuti ngatisangomhura mukwambo kuti ndiye unokanganisa novedu vana vasikana ava vanokanganisa chose nokuti uyo akanganisa oga vanokanganisa okay zvino kana wonzi akumbira muchato wonzi imboita izvi chakachenjedza ndechakatanga vakomana vemazuva anawa pane kaelemend kokoronyera mukati mukangomuregedza amasho ekuda mudengu hamuzomuonizve kwakaenda bwando kwakaenda shuro kana kuchambozodzoka kuti vanatezvara masaridzwa aya achichi kare vakuru vanhu vachiroora kwainzi waitengo kwaine zvinhu zvacho zvose musiwo uyu zvose kuti njo vairamba kuti roora hari pedyo vachida kumboona kuti munodi munofamba zvakanaka here saka vakomana vemazuva ano vanogona kuti kana vaenda havazodzokizve saka vototi regai timubatire panapa asati aenda nokuti uyu muchato wozvoitwa uyu tirangarire kuti wabuda patsika yedu yechivanhu voenda kukereko vondochatiswa uko vanopuwa mwadi pachivanhu papasina mwadi mwadi iyo ndeyavanhu vaviri hakuna umwe uchazogona kupindira kokuti pane makakanganisika kuroora zvatova kuzve kwedunduro remutemo constitution kuti is their legal right above 18 vaita zvavanoda zvoita sokubudisa mhuri mbiri dzisure ukunze regai tibva tapinda pamatypes emamarriage anotenderwa muno Zimbabwe mufundisi memarriage officer mongotichekesera kuti ndeapi akamira sei hanzi kune civil marriage kune customary marriage kune civil unregistered handizoti dzakamira sei dzese idzodzo hanzi registered customary marriage neunregistered right maitei ndingati mhando dzewanano dzinotenderwa muno munyika yedu yokutanga yandoda kutaura nezvayo tine yatinoti unregistered customary marriage kureva kuti ndio zviya zvokuti vanhu vanoroorerana pachivanhu chedu vafambidzana zvakanaka kana vofambidzana havo zvakanaka mukwasha wotora mudzimai wake woenda iyoyo ndio yatoti unregistered customary marriage zvaitwa pachivanhu azvo hazvina pakanyorwa asi vanhu vari kufambidzana zvakanaka vaita zvavanowirirana pachivanhu pachivanhu chedu zvafamba zvakanaka tozoitazve inonzi registered customary marriage iyo ndo inoprocesswawo through register of marriages asi iyeyo inenge yava kunzi chapter 238 saka iyi registered customary marriage inongoreva kuti maita zvinhu zvenyu pachivanhu asi zvaitwa zvine bharo zvine bharo rino recognizwawo nehurumende zvichiprocesswa through register of marriages iyi yatoti registered customary marriage munhu anogona kuchata navakadzi vakawanda vachitoita number 1 number 2 number 3 nekuti icustomary iri registered zvayo munhu anogona zvekuti ari mucustomary oroora mudzimai wake 1 asi oramba akadi ane iyeye nekuti ndakazoona vamwe vachitambura vachiti ndoda kuupgrade ndine 238 registered customary ndoda umwe uya uyu womudzimai 1 but still kana munhu ane 238 iyoyo unogona kuramba ano mudzimai wake 1
asi kuti zvinongoda ndezvekuti kana munhu aziva pokutanga angogara atora unoita kuti munhu ave nemudzimai 1, which is the toenda pane imwe stage. Zvondisisa pane imwe type yemarriage. Imwe type yemarriage yatinayo ndiyo civil marriage, yatinoti 5.11. 5.11 ndiyo inochatiswawo kukoti, asi ichichatiswa zvekukereke inoti murume anofanira kuva nomudzimai 1, mudzimaiwo ane murume 1. Saizvozvo it's monogamous. It's not polygamous, it's monogamous. Saka iyoyo ndiyo yacho civil marriage 5.11. Type of marriage iyeyo muchaona kuti pamwe vanhu vanovhunza kuti zvakasiyanei kuchata kukoti, nokuti ndiwo unopiwa kukoti kauyu, ndiwo watinopa zviuno kuchechi. Asi tozotarisa kuti wakafanana kudaro muchato wacho necertificate yacho yakafanana kama makaitarisa. Hapana panonzi 5.11 yokoti iyi ndiyo kuchechi. Asi tinozotarisa kuti isu savaKristu tine mafambiro edu namafambisiro atinoita zvinhu. Tine mhiko dzatinoita, mavhows edu anowirirana neshoko raMwari, nokuti tinotendawo kuti Mwari pavakapa Adama mukadzi vakamupa mukadzi mumwe chete. Saka 5.11 iyoyo hungu ndiyo inochatiswa kukoti, asi ichiwirirana nesu mushoko raMwari. Chatinozosiyana pamhiko apa ndopatinoti isu dzedu toda tifambe sezvinoreva shoko raMwari, tichiitazve mawitness anovazve vaKristu vamwe vedu vachatinyengeterera nokutsigira marriage iyi, sezvatamboratidzwawo kukastomari kuya kuti kuna vamwe vanonge vachitsigirawo vana bamini vanani. Saka isuwo mukerekewo tinana bamini nana sekuru nana vatetewo vatinoda kuti vave mawitness chiitiko chewanano yomukereke, vafundisi vachiitawo mhiko dzomukereke. Yakanyanya kupfumbira kune vanhu vedu vechitema ndeipi pamamarriages iwaya? Ndiona sokuti yakanzi unregistered customary ndo inoita sekunge, can you confirm? Ndinowirirana nemi. Unregistered customary marriage ndo yakati wande, nokuti inoita seiri nyore kuti munongotaurirana pakugarisana kwenyu, mashoko ofambisiwa padzimuri, zvatopera. Zvino imwe inozoda paregistrar iyi inoremera vanhu pakuzotora matanho iwawo, nokuti pamwe inoda kuti vanhu vazoinda paregistrar vondopiwa certificate yokuti vagone kudanidzira kuti tichachata musi wakati, pova nenzvimbo yavanodanidzirwa kuti ndo pavachachatira. Zvotariswawo kuti ipapo pavanochata vachata here namadheti avakadanidzira, nokuti inonzi within 30 days papedza kudanidzirwa. Mushure mamazuva 30 vanofanira kunge vachata. Kana vakadarika mazuva 30 zvinoreva kuti havachagoni kuchata. Sorry, ndati mushure, mukati mamazuva 30 vanofanira kunge vachata. Saka zvose izvozvo zvinozoremera vanhu kutsanangurika kwazvo, uye muchaonawo kuti vamwe magarire avo vanenge vari mukati kure kure kunonetsa kufamba, kuti vazoinda paregistrar of marriages vazofambisa izvozvo zvinogona kuvaremera zvekare. Pozouya zvekuti zvinotoda ruzivo kuti zvitsanangurirwe vanhu kuti zvakakoshei. Vamwe ukatovabvunza kuti hakune chapter 5.11 havasi kunzwisisa, nokuti munhu unomuchato 5.11 nousina wacho kurarama kwavo kwakadaita sekwakafanana. Zvinozoonekwa kana kuita saka zvakakoshei zvinozokoshawo kwatinoenda noupenyu. Kuti pane zviitiko zvamunoona kuti pamwe panoda kuti vanhu vazoshare property. Ngatimboti kuda pane zvanetsavo wanano ichafambi zvakanaka. Vanhu vanenge vano muchato zvinoreva kuti pane chinoratidza kuti vanga vari chinhu chimwe chete. Saka vanofanirawo kuwana umwe chikamu umwe chimwe chikamu. Umwe unogona kufa posara umwe, uye wafavo une kodzero yezvinhu zvasara, nokuti unoratidza kuti vava nomubatanidzwa wewanana. Pane certificate iripo yokuti saka wasara pamubatanidzwa wanga uripo ndiye wava custodian yezvinhu navana nezvimwe. Poita zvekuti
kana vanhu vano muchato muchaonawo kuti pamwe baba vari kure uku Plumtree, mai vari muno muHarare, mwana wazvarwa mai vabatsirwa kuno uku. Kana pano muchato mai vanogona kutora birth certificate romwana, ivo vari vega kuno uku vakabata birth record romwana ari kuchipatara ne marriage certificate. Zvimwe zvinhu zvinofamba pachingova nomuchato. Saka muchionawo zvekare kuti pazhinji panenge pachidiwa proof yokuti munhu akaroorwa kana kuti akaroora, pamwe you just produce a marriage certificate. Haufaniri kuti uite effort yokundomudana kuti uya vagoona kuti uripo. Zvinoshanda, zvinobatsira zvekare izvezvo. Okay. Iyo civil marriage mfundisi ine sorry vadarenda because don't nyadza in fact makasunga kwabvunza ndo vari panyanga iko zvino ine ningirikiri here, ine age limit here kuti unorora vane makore akati ndezvemutemo kaizvo? Ndizvozvo. Ndizvozvo, pane age limit. Tingati kana titarira pacivil marriage 5.11 even 238 tingati munhu anofara kuroora ava ne18 years ndo legal age. Ndo legal age. Kuroorwa zve 18 years. Okay. Kana ukaroora uri pasi pamakore iwawo, kana ukaroora kana kuroorwa uri pasi pamakore iwawo, hazvisi pamurayiro. Okay. Hazvisi pamurayiro. Munhu anotosungwa kuti aroora munhu ari pasi pe18 years. Asi vanhu vanoroorana kavari below those ages, ne? 17, 16. Vanhu vanoroorana ndizvo, asi zvinonyanya kuitika kune ya michato isiri registered. Iri registered paunongoda kundodai vanotoona kuti vanhu vari kuda kuroorana, imi muri kuda kuroorana, makore enyu haasviki. Ichimbomirai hazvisi kuita. Asi kusiri registered uku vanhu vanogona kuzviita, asi zvakadaro zviri kudiscouragwa uye vanhu vava kusungwa. Chinoita kuti zvipfuurire mberi ndechokuti vanhu vanoona zvichiitika vonyarara, kana kuti vabereki vomusikana vanoziva kuti mwana wedu uri under age, vanotsigira munhu achiroora mwanasikana wavo ana makore ari pasi pemakore akabvumirwa, kureva kuti imhosva dzinenge dzichitoparwa. Asi pamwe vanhu vanofanira kudzivirira mhosva idzi vachidzitsigira, vabereki vomwanasikana, vabereki vomwanakomana vachiona kuti vanhu vane makore ari pasi peanobvumirwa, asi votogara matare okuropafadza zvinhu zvakadaro. Izvozvo zvinoda kuti tizvidiscourage zvikuru, hatizvikurudziri zvachose sekereke, uye tinototi hurumende ngairambe ichimira pashoko iroro. Ndofunga makanzwa zvakaitika mazuva aperawo kuti kune mwanasikana kuda kunga ne 16 years wakaroorwa, kwava kufa nemimba nokuti muviri wake hausati wagona kuita kana chinhu chingakuti angazvibatsira. Saka isu tinotoona kuti kune nyaya dzakawanda dzakadaro dzokuti vana zvikuru vechisikana vari kusafa nokuda kuti vanoroorwa vane mazero ari pasi pasi, miviri yavo haisati yagona mabasa iwawo, vosvika pakufa kana kutova neutano husina kunaka upenyu hwese. Saka isu hatikurudziri izvozvo. Okay. Ngatipindei pamuchato. Ndichaverenga zvakare imwe feedback yatakawana nemubvunzo watakawana tisati tatanga program inoyi. Kwanzi in addition to nyaya dzatiri kutaura idzodzi, pane nhau yokuti bride anobva kumba asvika pavenue yemuchato ponzi haabudi mumota kusvika pabviswa mari. Mumwe muchato wakatononoka kutanga because mari yaidiwa yanga yakawandisa. Saka mubvunzo ndewekuti idzi mari hadzigonere kugara dzabviswa pane kuitira zvinhu pavanhu. ndingojambireka izvi ndofunga zvakanasa kuti twasa izvi. Takati mbotaura pamusoro peroora, kana zvozoitwa maarrangements ese izvozvo, apa ndofunga ino nyaya yekuzobata vana vatete kunyanya, zvinhu zvinofanira kugarwa pasi. Vana vatete voti baba munini kwedu uku zvinonzi zvakati, saka munofanira kuzadzisa izvi neizvi neizvi. Zvinofanira
zvakafanana munhu unofamba nemotikari uchipfuura through a toll gate unofanira kuziva kuti unofanira kubhadhara kwete wazosvikapo uzoti handina mari waunonosa vanhu vese. Saka vanhu vakarongeka vanozvigadzirisa nguva iyo isati yadi isati yasvika, so that zvinhu zvofamba smooth sailing munotaridza kuti muri vanhu vakarongeka munoita zvinhu zvimwe chete. Zvino kana mozoti mombomira mozoti kana pasati paitwa izvi hazvigoni kudai, so vanhu voita sevanokakavadzana asi muri pakuumba chinhu chimwe. But I think mubvunzo uri kuti mari inozodhimandwa, like example yapuwa, mari inozodhimandwa kuti ichibviswa ipapo, even vanga vakagadzirira yakawandisa, so zvadi kungogara zvangoitwa tisati tasvika kwese ikoko. Zvaifanira kugara zvagadzirirwa zvinhu izvi. Takazviona zvimwe zvinhu zvinonetsa pamuchato, zvinonetsa nokuti mwana uyu anenge ari kuchatiswa muchechi yanga achipinda nehama dzake. Zvino chandakaona inini nokuti ndakatowitnesa michato yakanonoka kutangwa nekuda kwaizvozvo, ndo zvine mubvunzo uri ipapo. Ini ndinofunga kuti pakuronga kwavanenge vachiita panenge pane vamwe vatete vasingazivi, vasina kuti vavhenekerwa ipapo, ndo vanenge vachikonzeresa zvinhu izvozvo. Ndo zvandakaona kazhinji kacho vanokanganisa zvinhu, nekuti varipo vamwe vanhu vanongovhoronga zvinhu zvinenge zvakadini, zvinenge zvakanaka. Saka zvandinofunga ini ndezvekuti muchato usati wasvika kumhuri yekumudzimai uku ngavaungane vataurirane, nemukwasha anenge ari kumadzitete haatyiseka nekuti ndo hama dzemurume tupi, votaurirana zvese zvavanoda zvobuda pachena, ozvigadzira, nokuti anenge achidza murume ari kuroora uyu ndiye anenge achibvisa mari dzacho idzodzo, hatibve pano mwana wedu asati aitirwa zvakati nezvakati. Votaurirana 2 kana 3 days before muchato, otsvaga zvaanenge achikwanisa kuita, vovapa mari dzavo, kuitira kuti zuva remuchato wove mutsetse, wove muchechetero, parege kunetsa. Indakazviona, ndakawitnesa michato yakanonoka yakati kuti nekuda kwehama imwe chete haikona vazhinji isingazive Mwari isati yavhenekerwa, ndiyo inokanganisa zvekuti inini handina kuitirwa zvakati nezvakati. Saka inenge ichitirega ndimirire zuva racho iroro parinosvika vanondiona, zvobva zvanetsa manje. Kunoedza kutaura navo kuti aiwa kana atete takagadzira zvakati nezvakati, aiwa kana zvinhu zvanga zviri mugwara zvonzi aiwa itoitai zvakati nezvakati ndokutoti zvifambe. Saka nguva inenge ichitodini, ichitoenda. Ndikati handiti maona kuti pane discord. There's definitely some discord itoripo yarati yakuratidzwa vanhu vaya kupemberera. One, hazvina kunaka. Handi munokuona mega kuti kwaona zvobuda kudai hazvina kunaka. Sekutaura kwavaita, pane munhu 1 vanatete ndavazvitarirewo. Pane munhu 1 ane agenda yake yekuda kuti ndakuzvigadzisa zviti kana munhu akaomitwa. Nokuti kazhinji manzira andakaita ndezvokuti vanatete nemurume wavo uyu handiti vanotoronga rimwe nguva zvinonzi amana pamari yekunononga kana tete ndichazokupai, ndine shoma nongai yakati ndozokupai. Nokuti rwuri rwese uyu murume wavo uyu ungada kunyadzisa murume wavo kuti hana pakazara vanhu, panotaridza kuti zveshe vatobvumirana neni kuti I think panatete vamwe vanenge vane kaagenda kuti zvisafamba zvakanaka. Munoziva kuti pane vamwe vanogona ingava hama yako but haifariri kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Nokuti why would you ordinarily cause discord yakadaro yekuti vanhu vanomira vototsva nezuva vachikomburera? Imima ndimaroorerwa, handiti ndimaroorwa vanatete, dambudziko riri papi? Saka ndingangoti izvi zvinoitika but handifungi kuti panenge paine humwe natete vamwe ava vari kukonzeresa kumiswa kwezvina. Ndachida kungotaura kuti ndizvo chaizvo kuti pane munhu mumwe kana vanhu vaviri vane agenda yavo. Umwe musi hazvina kungotangira pamuchato ipapo, vane daka ravo sure uko pagoda nemwana weyazvanzi, kagoda neyazvanzi yavo chaiyo chaiyo, ndichamubata zvangu panororwa mwana wake.
vozoita zvinhu izvozvo. Unfortunately mukwambo uyu wabatwa pacrossfire kwakukanda svingo pasipo, asi zvinhu zvinoitika muri matogara pane dzimwe nhuu zvatuzvo vamwe havana munatsi nyange vakabatwa zvakanaka zvakadii vatete vavo and so on, hapana, she doesn't appreciate kuti zvinhu zvinofanira kuti zviite zvinhu zvakanaka. Vanongovapo kuva travel course. Iya haisi tsika yevanhu asi is an individual person ari garishandise shoko risina kunaka rokuti scrupulous. Munhu iyeye kana mukazomutsvaga mukamurondedzera muchaona kuti kwose kwese ndinyamubva naro. Imimi is a counselor. Vana pavanouya vasati vachata, what do you tell them before, during and after muchato? Mabvunza mubvunzo wakanaka. Tingati zvimwe zvinhu zvinoresveka pakufamba kumuchato kana kuti zvinofamba zvakanaka pakufamba kumuchato zvinoenda nokuti ivo vachati vakawana counseling yakadini, kuti vakawana kubatsirika kwakadini, nokuti ndivo vanhu vanomukana wokusvitsa pfungwa dzokuti zvinhu zvifambe zvakanaka kune vekudzimhuri dzavo. Musikana unogona kusvitsa shoko iri kuna tete, mukomana wo kuna sekuru nana baba, kuti apa mazano atakapiwawo kuchechi uko namufundisi vaiti isuwo musi watinosvika zuva romuchato tinge tagadzirirawo kana pane panofanira kugadziriswa kubhadhara mari kana dziri mombe dzimwe dzinodiwa dzakanzibviswe vanhu vasati vachata, ngatione kuti zvese zvadi zvaitwa. Kumusikanawo ndizvozvo iwe udza vana vatete vako kana pane vamwe vane zvavanozoda ngazvigare zvataurwa. Musi womuchato hatidi vanhu vanononosa program. Saka zvose izvozvo pakurayira vana vanoda kuchata tinotozvitaura. Uye tinokurudzirawo zvikuru kuti ivo vana ava vakanzwisisa chinangwa chomuchato, kuti kana vanhu vachiungana zuva romuchato havasi kuunganira kuraisa mari, havasi kuunganira kuti vaonekwe kuti vanoshamisa kudarika vamwe, kubatanidzwa kuti vanhu vava nyama imwe zviri pamurayiro wenyika nowamwari, zviri pachena. Saka kana roora ratoitwawo kuvanhu vawirirana, zvingandinetsa kuti pazoita mamwe matanho anononosa zvinhu. Uye pane rimwe shoko randoda kungoti tigadzirise kuti kuna vanhu vanochaja mari dziri pamusoro. Ndofunga kana tava panguva yomuchato nezvimwe izvi kuroorerana tapedza zvoko. Izvi zvava zvikamu zvokufambisa vanhu kuti vachipinda mumba vachigara mumba mavo. Saka handivoni kuti dzimwe mari dzicharehwa hakusi kureisa mari, pava kuresva kunzwisisa kwavamwe vanhu vari mutimu. Mari idzi matokeni kungoratidza kuti tava pane imwe stage tava kuenda pane imwe, tava kuenda pane imwe. Ndingati kudiko chivanhu chisina kushata, asi kana chichiitwa navanhu vanonzwisisa zvavari kuita, vasingakariri mari. Ndoda kuti taure nyaya ye-white wedding. Expense yese iyo inopindwa iri necessary here, handiti munhu atoroora kare vanhu vatobatanidzwa. Pauchazopinda paexpense dzekuti uda kuunganidza vanhu mainvitation, kuzofidha vanhu all that catering, zvichiri necessary here once waningirira varoora. Taura mbuya. Zviri necessary nokuti kana waunganidza zvinonzi ukama igasva unozadziswa nokudya. Chete zvandinoona inini ndezvekuti zvimwe zvacho zvinezenge zvakanyanya kukwirira chaizvo zvichida mari yakanyanyisa kuwanda. Ipapo ndo paningati aiwa ngatiitei zvatinokwanisa kuti tifadze vanhu vanenge vauya kuzotikuta. Ndo matauriro anenge azviitira. Vatamire. Izvi zvakanaka izvi zvewedding yemabiko aya nyange mabatanidzwa zvakanaka zvinoita kuratidza mufaro nepublic acclamation kuti atazviona zvokati makadini makachata, but iyatarwa nambuya itai zvinhu zvinopindana nehunhu dzenyu, nokuti vaya vepakanaka
pamuchato waini yashota vakaitirwa nyasha nokuti mari vanga vari saka vakawedzera haikona mabiko akadini. Zvino ino munogona kudini kuti musi wacho vanenge vasipa wekuti vadambure saka moronga manje nekuti vamwe mari vanoda vanhu vanoronga muronga zvinopindirana nehomwe yenyu handitika kana kuri kuti muda kuti mari vawedzere hove nechingwa ngazviitwe musati matanga so that you have that resources dzekuti mufare kusvika pamunoguma. Asi izvozvo kana mubhaibheri zvazvirimo machato makaiona epakana uya wakatanga kusvika Jesu uya pakafariwa vanhu vachifara vakati wedzerai Mwari vakanokuru kwavo ndokuwedzera chingwa newaini vanhu vakafara. Saka izvi hazvinomboshata ito zvinoda kuda kuti tive very honest. Ngaitange mimi Frank, matambiro aya anozoitwa pamuchato, what do you think of the dressing, the dancing, the music inenge ichiridzwa payapo? Tabva kwamufundisi vabatanidza vanhu zvakanaka vanhu vangu vakazvichenerwa zvavo vopuhwa muchato yavo vobvako vasaina mapepa avo ma511 avo ma5.11 avo vobvapo vonochinja vakuchinda manje kwavanoti kuri wedding reception. Mapfekero vanenge aitwa vachinja paya nemadhanziro acho munozviona sei? Zvazvemazuvano izvi zvazvemazuvano izvi zvasiyana nezvekare. Kare vanhu vaichata kwaitova nekutaura kwaiti nyange pari pamba mwana asikana achiita chimwe chinoudza unongoita sorotonzi uri pamuchato iwe kasira bani. Zvirava kuti kare muchato waiitwa papasina kujaivha ikoko kwakadaro. Pai vaitamba ndiveti pakasingatotambwi vaifamba zvakatsiga zvinomutsigo. Uyu mukwambo wachitaridza kuti mamundionere ndiri mukwambo, ndiri munhu wakadi wakarongeka. Muroora asinganyanyi kuuya. Muroora vachitaridza kuti ndiri muroora, ndiri munhu wakadi wakaurama wakatsiga. Saka kwakusina zvese izvozvo. Asi kuda nokuda kwemabhorodhi tingati macultures rega kuti zvinhu zvatinongoona paTV. Mabhorodhi ere kana kuti yava generation gap wo generation gap iyoyo haina payangotangira haina ngotangira mumhepo ino kwainobva zvikumidzi payo. Asi kwedu kumidzi hakuna izvozvo. Zvoita sokuti vazvihakira kuda paintaneti hameno. Zvino zvokuhakirwa paintaneti izvi pamwe vanhu vaya vatinoona paintaneti vanonge vari padhirama vari pabasa ndozvototora ndozvotoita put into practice. Saka muchiona zvichizosvodesa very well. Kuda kuti ezvo kana hembe dzemuchato dzekare dzakanga dzichivhara maoko, iye zvino takuona muchati hembe dzake zvicharakidza zvakanaka nokuti dzakuguma pachifuva. Zvatakanga tisingaoni kare zvinhu zvakadaro. Saka ndingati izvozvo kana wozotamba idzo nguo dzacho dzagara dzasiyana nenguo dzakanga dzichipfekwa kare, zvinenge zvisingaiti zvakanaka ipapo. Asi kutamba kwakagara kuripo pamichato iyo yemukereke kwakanga kusina zviriko mazano izvi. Kwaiita mhiripini vanhu vaitamba, hama dzekumurume dzichitamba dzichiimba, hama dzekumukadzi dzichitamba dzichiimba. Zvaive zvichitambwa zvakangonaka chaizvo. Zvino izvi nokutamba kwacho kwavakuita handizivi kuti vanozozviita ana muneri vanenge vachiripo here kana kuti kwete, nokuti ndivo vanenge vakambotaura navo vachivanhirika. Handizivi hangu muneri tinavo nokuti vakambozviitinesawo here muneri matambirwo nemapfekerwo anezingaita kana vanhu vabvisa nguo dzekuchata makambozviitinesawo here. Dressing nedancing yacho havasi kudzana dzekudhachi. Vatora secular music
ya tinombozviona top 20 mazuva ano vanototi kana pane imwe stage yavanobvisa dzavava vachichata nadzo dziya pamwe vamwe vanotopfeka dziya panorira vanolila iya kamakamunzwa vopfeka idzodzo. Ini chandinongoona hangu ndechekuti kana tichiti muchato ndowechikristu ngaungoitwa zvinhu zvine uremu zvine udzamu kubva pamapfekere, mataurire, matambire, step yokufamba chaiyo ngazviratidze Jesu. Ndo mashoko andingangotaura ndichiputira zvose. Atambire taurai zvenyu asi moriudzawo kuti iko kufara kwakashata here. Handiti vanhu vanenge vachimbozvifarira zvavari pacelebration. Kufara kwakashata here. There is no law against happiness. But the how part of it is regulated. Handiti ndabvumira kuti hapana mukatsvaga mutemo yese hapana mutemo unoramidza kufara. But mafariro ndo anoregulatwa. Saida neculture kana nemutemo yenyika chaiyo. Haugoni kungobayira munhu nebara nekuti uri kufara. Unoenda kujeri. Saka mutemo watokuti aba harusi kufarawo. Kukereke pane matauriro aita moderator kuti ngazviite zvakadzikama. You see, the word is kudzikama, it's relative. Todambudziko ratinaro panyaya dzatiri kutaura ipapa. Kuti chatoti kudzikama, dzimwe nguva kune vamwe vanhu vachisi kudzikama. Nokuti kune vamwe vanenge vachiti sokutaura kwaita mukadzi hafaniri kupfeka zvinosvika umo. Kune vamwe vanoti zvinhu zvakakudzikama, akakudzikama mukadzi uyu. Handitika. But kune mamwe maculture vanogona kuti zvakadii zvakadzikama. But pachikristu I think munhu wese chatoti kudzikama tinochiziva zvinhu zvinopfeka zvine chiremerera. So I wanted to answer issue yekuti hapana mutemo unoramidza kufara, but mutemo kana culture inoregulata mafariro kuti ayo apa mafudzi. Secular Reformed Church is very clear. You cannot go there with trousers. Handiti uya kuti mukadzi akapfeka trousers achiti anoda kunochatiswa. But kune mamwe makereke anoenda akadini akapfeka matrousers. So this is culture specific. Ndandida kubvunza moderator. Ngoti gaga kune here, do we have directions yekuti chatai makadai muBhayibheri? If we don't have, so toita sei? Like giving directions kuti kama muchata makadai. Do we have that in the Bible? Mushoko raMwari ndingati tinopiwa hwaro kana kuti nzira yokuti muchato unofanira kufamba sei. Chokutanga tinoratidzwa kuti muchato muridzi wawo ndiMwari ndiye unosanganisa vanhu vaviri sezvakaitwa Adama naEvha mumunda weEdeni. Totariswazve kuti kana munhu achiroora zvinoreva kuti Mwari ndiye amupa mukadzi sekupiwa kwakaita Adama achipiwa mukadzi naMwari. Mukadzi ndizvozvo Mwari ndiye wamuisa kumurume wamupa murume uyu. Totarisazve kuti nzira Mwari yavanoda kuti vanhu vagare mumereji ndeipi. Mamwe Jesu vakataura vakati muna Matiyo vanopa muenzaniso wokuti chabatanidzwa naMwari parege kuva neunodi unoparadzanisa. So marriage is a lifelong contract. Ndio design yomuBhayibheri iyoyo. Saka instruction kana kuti hwaro hwemarriage muBhayibheri huri clear, huri pachena kuti ndiMwari unobatanidza asi kweupenyu hwese vanhu voparadzaniswa nei norufu. Asi muwanano umu hakusi kungogarisana, munofanira kuva nelove. Ukama hwomukadzi nomurume vanodanana ndo hunofanira kuonekwa muwanano. Ndoenda pane chimwe chikamu chokuti pane zvinofanira here kuti pakufara pataitaura zvekufara mufaro uvemo kamumarriage, rudo ruvemo. Asi chinhu chinotitsiura nokuti pagwara rokuti tinofara sei, tinorarama sei, iro shoko raMwari zvirinoteverera kuti rudo runofara kuva sei. Muchaona kuti kana tichienda kuna ana vaFiripi, vana vaKorosi, imi vakadzi muzviise pasi pavarume venyu chaivo.
tatova kuinda mumahousehold codes kuti munoraramiwa sei mudzimba, nekuti matimi kana chinhu chichiitwa chinofanira kuva nemaitirwo acho anotsanangurika kuti vanhu vagone kutevedzera. Ndofunga kana iri yejive yekufara iyai kana bhuku yomurayiro wekereke yakanyora zvese kuti vanhu mitambo yakanaka ndeipi. Zvikanzi ndeinoitwa pane chiedza, ndeinoitwa vanhu vasingabatani miviri zvisina kukodzera, ndeinoitwa pana vakuruvo vamwe vachionavo kuti kana vari vana kana kuti chero vakuru vacho pana mawitness anenge achionavo nokufaravo navaya vanonzi vari mudariro pakufara, zviitwa nenzira yakanaka. Saka chandinodira zvinhu zvechikristu chero pazvinobata nomurayiro asi zvine gwara nekurongeka kunooneka kumunhu wese, wokuti hakuna ungazoti ina handimbozivi kuti chandachifaraita chii, nokuti hazvina pazvakanatsotsanangurika. Ukuti tatotangira kukanseling muchechi tichiparidzazve. Kanseling hatingoiti kumaofisi, nopapulpiti tinotodi totokansela tichiparidza. Saka hakuna nokumakonferensi edu, sungano yavarume, chiedza chenyika, tichitsanangura izvozvo futi. Vakomana kamuroora imi kana mozotamba pamichato yenyu mastepi enyu aya amunoita, todawo mastepi anodai zvese tine tichitsanangura. Maita mufundisi, maita vadari vangu. Feedback yedu pa 0772469972 ndozoti pane vachiri kuda kutaura but time yedu yatiperera. 0772469972 kana pa Facebook page yedu RCZ Highfield kana pa YouTube Reformed Church in Zimbabwe Highfield. Ndinonzi Reima Werera. Ndoda kutenda vadari vangu nenguva yavatipa. Mufundisi, pamuri kutipedzisira nomunamoto kuda mungangotipo final yatingati urudziro on the whole subject yeroora nemuchato, iri holistic, iri spiritual, inopa guidance, iri contextual. Maita enyu vanotungamirira, ndingati ndoda kuti tizive kuti wanano chinhu chakanaka zvikuru kuna vaya vatenderwa izvozvo naMwari, uye wanano chinhu chinorongwa naMwari, ndiye unobatanidza murume nomukadzi kuva nyama imwe chete. Wanano chinhu cheupenyu hwese, vanhu voparadzaniswa norufu chete, uye muwanano Mwari chavanotsvaga rudo runobatanidza vaviri nedzimhuri, uye wanano dzakarongeka dzinoisavo kurongeka mukereke nomunyika yose. Ndiwo manzwi andati tikurudzirane nokungoyeudzirana zvikuru panguva ino. Regai tinamate. Mwari wedu wakatendeka, muzita raJesu tinokutendai panguva ino. Tapfuura zvakanaka zvikuru takatarisa shoko rewanano, tatoona zvimwe zviri kupindira muwanano zvisiri wanano. Ibasa renyu Mwari kutsvaira imba yenyu, muchiramba muchitipa zvikuru wanano zvainoreva, muchiramba muchitipa kunzwisisa nokupfuurira zvakanaka muwanano tsvene. Tatenda nenguva yamatipa, chisiyai zvimwe muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Hallelujah, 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 amen, hallelujah, amen, tobaimbira, hallelujah, amen, tobaimbira, tofaranasi,